Panguva ino iri kuzivikanwa nenyika yese kuti aiwa General aiwa panguva ino is the acting president. Yesterday we saw my pictures in mapost achitoonana nekumangwana vachiti aiwa Honorable VP Richard Chiwenga is acting president. Until His Excellency President Idi Mnangagwa returns from Namibia. Vanhu pavaona kuti anhu takapita kunyika yeZimbabwe paanoenda aiwa koko kumemorial aiwa yekunamibia uko munoiziva. Aiwa panguva ino General vanosara vakabatiswa matombo vachinzi aiwa ndo varumbwa acting president panguva ino. But tichiona kuti pane mashoko atakuona kuti aiwa General panguva ino vanzi aiwa vari under scrutiny aiwa yemaparallel security structures aiwa emutungamiri wenyika. Nobva subscribe or like it on the bell icon tipi amanapa paende wakomana vana majara charos. Panguva ino tikuona chaos ichiroka in the regime unodanyira chiti I hear there has been some movement and that commander Gesa will appear in a video explaining the way forward. Meanwhile, President Chiwenga is in charge while the group Mnangagwa is in Namibia is under heavy surveillance from ED's parallel security structures. Mashoko kureto kona majaros vachiti aiwa panguva ino General aiwa vari under surveillance. Vanapa vakomana aiwa vari kuya vachinyatsomuongorora vanyatsoona mamovements ake kuti aiwa hangakonzeresi chaos kana drama here kana kukonzeresa zvakamboitika makore apfuura muna 2017. Zvidiko zviri kuonekwa nevanhu kuti aiwa panguva ino kunyange General vachivhuzisa apo vachimirira chokwadi vachiramba kuti no to Zvigananda, no to 2030, no to corruption, vachiona is a security threat. Panguva ino aiwa takuona kuti vakombewa aiwa nevakomana vari kuda kunyatsokuona kuti mukomana uyu zvauda kuzama kumboita zvii. Mbotodze mafungiro enyu kuti kudii pamusoro pechituko chikadai kuona zivishi medu. Mbotodze mafungiro enyu, musana subscribe or like, don't on the bell icon.